Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangooma hazvo veduwe, so people can even do something like that. Zvazvava kutotyisa. Hanzi ininiwo mukomana Ashe ndakati ndabhuroka nemudzimai wangu, takazogara pasi. Mukadzi wangu ndiye akatouya neidea yacho, akabva ati ko mama zvavanorwara neasma, ko tadii tangoita zvinoita mama tikavazorodza. At that time mukoma amai vainge vachirwara zvisingaiti, vainge vakauya kuno kuSouth Africa. Apa ndainge ndakazovajoinira polisi kudhara. Urwere hwaamai vangu ndo hwakaitoita kuti ndijoine polisi kuma2012 mushure mekunge ndauya kunoku kuSouth Africa. Ndauya kuno mukoma handina kumbaita zvekuzengurira, ndikatanga kujoinidza upenyu. Ndakazosangana nemudzimai wangu mainge muri mugore ra2014, naiyewo ndikamuisawo papolisi zvekare nemhuri yake, vana vake vaakabva navo kumarriage kwake. Saka amai vakangoramba vorwara kudzamara apo pavakazouya kuno mushure mekunge ndataura nemukadzi wangu ndikati kunyange ukaramba kuti amai hazviite kuti vange vachiuya kunoku, but amai vari kurwara ngavauye kuno, zvinenge zviri cheap kuti tinge tichienda navo kumadhokta. So ndakabva ndachizobvumidzwa nemudzimai wangu, amai vangu vakauya kuno. Saka tainge tichingogara navo because inini kunoku ndinoshandisa 2 room. Imwe room ndo yainge ichirara amai nemudzimai tichirara mune imwe room. Zuva iro ratakazviita mukoma, ndakati ini hangu handikwanisi kuzviita ndiri soba. Ndo rakava zuva rangu rekutanga kunwa doro. Handina kudhakwa as such, but ndakangonwawo zviya zvekuti ndisangozviita ndiri soba. Mudzimai wangu iye ndiye akaita zvivindi. Takatoti tatoonekana naamai, mama tava kunorara, tikavasiya paya vachiona TV. Amai vangu vakafa, vakagara pasofa. Saka mudzimai wangu akadzokera akaona amai vava kutsumwaira, akabva achizovabira chiinhaler. Ende muone zvenyu, amai vangu ipapo asma yavo yainge yava kutoita senani, because vaiti vakanyanyisa kurwadziwa vobva vatanga kushandisa chiinhaler chavo vobva vatoita right. Ipapo mukadzi wangu sezvatainge takaronga akanoba chiinhaler chiya akauya nacho mubedroom, kwava kuchiviga tikaita sekunge vanhu vainge vakabatwa nehope. Amai takavanzwa vachigomera vachitsvaka chiinhaler chavo, vakazotoita zvekukambaira vachiuya kuzonoka padhoo. Ipapo I think vainge vava kutopererwa nemweya. Ndakamboda kumuka but ndakangofunga izvo zvati ndainge ndaronga nemudzimai wangu, because pane kamari kakati one day kataifanira kuti tinge tichizowana mushure mekunge amai vangu vatisiya. Amai vakazongofirapo pasofa ipapo, takatombovasiya. Then when it was somewhere kuzvi12 ndo patakazongobuda zvedu. Ini hangu kana kuchema ndaitadza kuchema, nekuti ndainge ndichiziva kuti zvinhu izvi zvatainge tainge tazviita mukuziva zvedu. Asi wangu mudzimai she is such a actor. Aitoacta achiita sekunge munhu ari kurwadziwa nerufu, kufa kwainge kwaita vamwene vake. Zvechokwadi mari dzakabuda. Mukomana Ashe imwe mari yakabuda ndakazotoitora ndikabva ndachizoenda kuMessina uko after kuvigwa kwaamai, ndikanotenga kombi. Ndokusimukira kwedu kwatakaita inini nemudzimai wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Munoreva kuti mava kuda kuitawo here zviya zvinoitwa nevanhu vemuno kuti vanourayirana, nyaya idzodzidzi dzemafuneral police. Asi let us talk about this issue in the comment section. Zvakamboitikawo here kwenyu, kana kuti une munhu waunonziva akazviita kana kuti ari kuronga kuzviita? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Mukoma ndiri kubatwa nemweya wegodo wekutoda kuzorara nefiance yebest friend yangu. She is HIV negative.
and her fiance as well vakaenda kumatest. Ndo pakandirwadza ipapo. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ane chirwere. Iniwo ndakaita musikanzwa, ndo zvinondirwadza kuti asi wai Mwari vaine utsinye kudaro. Ndakaita musikanzwa only once mukoma. Munhu akandibvisa umhandara ndiye zvekare akandipa chirwere. I am HIV positive. Handina kumbogara ndakaita 2 relationships, only 1 relationship nemurume uyo wandaifungidzira kuti achazondiroora. Ndakamuudza kuti hatingarari tose usati wandiroora. Akanditi ndinokuda, plus semunhu ainge aine mari, mufunge zvenyu mukoma. Ndakabvuma ndikakabira. Mushure mekunge ndapedza kurara naye ndo pakabva pachizopinda message, hana yangu mukoma yakarova. Ndakatozviziva kuti there was something that was happening. Hana kukwanisa kudavira call apa, munhu akaramba achingofona kusvika tazonetsana. Ndo pandakaona kutoti munhu ainge achifona namba dzacho dzainge dzakatonyorwa kunzi wife. Can you even believe the pain mukoma? Mushure mekunge ndaona manumbers ndikatanga kuchema. Ndakazotanga kurwara 2 weeks later, kwava kuenda kuchipatara. Mufunge zvenyu, ndikabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka zvekare kureview. Hana yangu yakangorova still kuti ko wai pandatestwa ndanzi ndinge ndichizodzoka kureview after 3 months. Ndakadzokera kuchipatara after 3 months. Ndakaona kuti counseling yacho yandainge ndichipiwa, plus inini munyama dzangu ndaitozvifila kuti there was something that was going on. Kwava kubatwa nechirwere. Ndikati Mwarika hamuna kana tsitsi nevana vevanhu. Kuenga wani zvandanga ndazvichengetedzawo kubva ndichiri musikana wechidiki up until when I was 23. Kwava kurarwawo nemurume ane chirwere, mufunge zvenyu. So my friend is about to get married. Ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichirara nemurume wake, kana tichifa tofa hedu tose, because naiyewo ingawani aita musikanzwa. Ainge asingarare zvake nevarume avo vaaidanana navo, but aitova nevarume vemuwando. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Musaita hutsinye, plus musati Mwari vane hutsinye. Havana kumbogara vakakupai mvumiro yekuti munge muchiita zvinhu izvozvo zvamuri kuita. So do not say kuti Mwari vane hutsinye. Let us try to speak with in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma ndikuda kureururawo kuti ndiri kudanana nevarume avo vanokwana kuita 10 vari kumhiri kwemakungwa zvekare nemuno muSouth Africa. Mwedzi woga woga mukoma, varume ava handimbovakumbiri mari yakawanda. Unoziva kuti ndinovakumbira mari. Umwe ndiye wandinoti ndipowo ka 20 US, umwe ndomuti ndipe 10. Vanenge vari muno muSouth Africa ndokwanisa kungoti ndipewo kana 150 kana 100 rand zvayo mukoma. Munhu otondipa, ndinobatanidza mari idzodzo mwedzi woga woga. Mari dzandinozobuda nadzo dzinenge dzichitosvika kana kuma 4 to 5,000. Vari vose varume ava handina kana umwe zvake wandiine basa naye. Hapana kana 1 umwe zvake wandinoda. Ndakatongozviudza kuti ndo upenyu hwangu hwandichatongorarama like zvaizvezvi, because ndakamborwadziwawo. Ndakarwadziwa kwenguva refu mhani. Saka like now ndikutongozviudza kuti chero zvazvaita. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndine 10, umwe neumwe anondipa 20, umwe 10 vari mujoni zvekare. Ndo zvandinenge ndichingoita izvozvo. Let us try to assist them in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Kunyangwe zvikanzi munenge musina kuviga chitupa changu, hazvina basa. Ndiri musikana nemakore 20. Ndauya pano kuzotaura nyaya yangu. I am not desperate, don't get me wrong. Ndauya kuzoudzawo vanasikana
vari kuzvikoro kuti kana usingagone chikoro rega uite zvimwe zvinokupa upenyu hwakanaka, kwete kuswera uchiita zvemabhuku iwe usingagone zvachose. Zvinoshandei kuswera uchirwadziwa nezvigunwe nekungonyora chete pasi pasina kana chinobuda? Vasikana, pepukai. Upenyu hwamazuva ano ukakotsera unofa nenhamo. Kana waona kuti zvechikoro hazvisi zvako, kasika wafunga, noti kuti zvichaita chii chacho chinoita nhamo ichingokusvuura. Seni zvangu ndaiti zvinoita ndikaona kuti ndiri kutamba nenguva, nditori utsi chaiwo. Hapana zvandainge ndichiziva kubva kupuraimari kana chii zvacho chandainzwa. Ndaiti ticha vachindidzidzisa ndoita bhizi kutarisa malips avo kuti dai vandikisa, because vaichiviwa nevanhu vakawanda sei ivavo. Anyway, mukoma, sandipo pane nyaya yangu. Ndakazoti ndava form 3 ndakabva ndangotiza pamba ndisina kana wandainge ndaudza, ini wacho ndisingaziviwo kuti ndakananga kupi. Pamwe ndo shavi racho ranga randibata. Ndakati ndiri murodhi ndokusangana nemotikari ikati, muri kuenda kupi sister manheru ano? Ndikangotiwo, munogarepi uye munogomera kupi, muri kuendepi? Zvikanzi ndiri kuenda kuBaitbridge. Ndikati ndisiyei ikoko, ndaiva ndava kutoenda kuSouth, ndo zvandainge ndava kufunga. Ndakati ndapinda mumotikari ndikati kuna driver, handina kana mari. Iye haana kumboita hasha, akangoti munondipei naisisi. Ndikati mamuchidei? Zvikanzi inga wakura 1. Zvakaitika munozviziva, ndo mubhadharo wandakaita. Ndakavapa makumbo. Ndakazoti ndasvika muBaitbridge, mukoma, kwakauya traki. Ndikapinda imomo, maitova nevarume 2, driver nomumwe wacho. Ndakatomboda kuramba kupinda, zvikanzi pinda, hatisi mabhinya. Zvadaro ndakabva ndanzi une mari? Ndikati handina kana sendi zvangu. Zvikanzi no problem, unotipa zvauinazvo. Mukoma nashi ndakachinjaniswa nevarume ava kusvika ndazofonera friend yangu kuti auye kuzonditora. Mukoma nashi, friend yangu yakati, nhaiwe wabva wakapfeka zvakadai, wai uchida kundinyadzisa? Akabva anditengera zvihembe. Ndava kutochenawo paya. Then takati tasvika paigara friend yangu, manje munhu aitovawo nezvipropati zvake, nyangwe aigara hake mumukuku. Friend yangu yakati tagara pasi, akati muno mujoni wotoita zvinoita vamwe, inini ndinotokechesa, saka iwe wotoita izvozvo, tichienda takadaro. Hazvina kundiremera semunhu akambozviita. Ndakazoti ndakechwa neimwe mbinga, akandiendesa kuloji yakanaka. Isu tanga tajaira kukotamiswa chero pasi pemuti, but apa musi uyu ndakatreatwa as if I was a queen. Takati tapedza mutambo wedu, ndokundiudza kuti ndine zvimwe zvandinoda kuti undibatsire nazvo. Ndikati chii? Akanditi ndoda urare nemupurwa wangu. Ndikati mupurwa uripi? Zvikanzi ndichaudana unouya kana wabvuma. Akati unoda mari? Ndikataura mari iyo yandainge ndichida. Mukoma nashi, mushure mekunge ndataura mari yandainge ndichida, akangodaidza mupurwa uya. Ndakatoshamisika, andipa double. Ndokubva atoti ngatichinjanei manumbers. Mupurwa uyu wakauya. Zvadaro akazoramba achingondikecha, but ndaiva ndisingacharare naye, asi chimupurwa chechiya. So akazonditi one night, haudiwo here kuita yako mari? Ndikati obviously ndoida. Zvikanzi ndichakubatsira. Ndakabva ndaudza friend yangu, akabvuma. Takati tasangana nembinga iya, yakatipa umwe neumwe mupurwa wake. Zvikanzi ndo varume venyu, haucharoorwi, ndo mhiko dzacho. Hanzi haufaniri kurara neumwe murume. Tikabvumirana nazvo. Takatanga kuita mari mukoma, inini nefriend yangu. Ndini uyo ndava kutogarawo kumasuburbs chaiko, umwe neumwe kwake, zvekuti kusvika nhasi tiri mbinga. Zimbabwe hatichatodi kudzokera. Vabereki vedu totovatumidzira mari, vari kutorarama a good life. Kutsamwa kwese kwakapera kwainge kwakaita amai vangu nekuda kwemari dzatinovatumidzira. Vakatokanganwa, apa havatozivi kuti ndakaromba. Vanoti mwana ari kubasa, mukoma, asi handina basa randakawana. So ndozvatiri kuita ini nefriend yangu, mukoma. Problem
yava yekuti tasuwawo kurara nevarume chaivo, but hazviiti manje. Ndo nyaya iyoyo chete. Ndiri mbinga isina kudzidza. Kunyange ukataura zvaunenge uchinzwa kuda mucomment section, iwe uchadzokera kumukuku wako wapedza kuona mavhidhiyo newifi yemurungu. Ini ndinenge ndakagara pabalkoni ndichinwa hangu waini ndichitevedzera vandinofarira mabest couples angu, Titi naKiki. So you can say whatever that you want. Ndichange ndichizongotevererawo hangu kune mamwe marema awo andinoziva kuti achandituka mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, kokuzotuka vamwe hanzi ndo kuti kudiko, hanzi mari haina noise. Panenge paine mari vanzvadzi panotongozviratidza pega. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ininiwo ndinoda kureurura mukoma kuti ndine umwe mukomana uyo wandiri kufambidzana naye, but mukomana uyu handitombomudi zvachose. Ndinongoda mari chete, munhu wekuti haana kuomera, but dambudziko ravapo nderekuti iye ava kuita sekunge anoti nyumwei, nekuti anowanzo kuti uya kumba kwangu for ma sleep over, apa ndinenge ndisingadi kuenda. Vasikana kuna chinhu chinorwadza sekurara nemurume wausingadi, like unotonzwa kutoti panapaka hazvisi kana kumbondiitira. Apa ndichingosvika pamba pake anenge achindihaga achindikisa, haish ndenichita kunzwa kumerera, noti zvekunakidzwa but zvekutobhoyekana, kutoda kutorutsa. Apa ari kuda kundiroora. Weekend iyo iyi akandifonera akati, baby ndoda kuti unge uchizouya kumba, ndine zvikuru zvandakakugadzirira. Akanditumidzira picture zvakare nevhidhiyo yemari, akanditi, baby ndakatambira, ndokuda kuti ndike ndichimbokupa mari mukadzi wangu utumidzire mama kumusha. Apa mari ndiri kuida mukoma, but ina hangu ndanga ndisikuda kuendako. Kana kuri kunzi ndikangomuvharavhara ndoendako ndomuudza kuti ndiri kumaperiods, ndisiri kumaperiods, ndinganzi ndaitawo mweya wakashata here. Mama vanomuda because he is very responsible mukoma. Even last year akatengera mai vangu mbeu, akati mama handidi kuti munge muchiita zvekushandisa mombe pakurima, tsvakai munhu ane tractor. Mama vakatotsvaka munhu ane tractor, munda ukatodhezewa, vakarimirwa. Panguva yekusakurira vakanzi tsvakai vanhu, ndichakutumidzirai mari, asi motenga dziri sipo, muchiita zvekubhadhara vanhu nesipo. Mama havana kana kumbogara, vakashanda zvinorwadza for the first time in her life. Saka apa ndakavaudza kuti mama, mari yaiya yamuri kuda ndakanzi ndiende ndinge ndichinoitora nababa Junior, because ndinongovati baba Junior. Ndakabva ndavati mama, inini munhu uyo handimudi hangu, asi ndichangoenda kumba kwake kuti ange achizondipa mari. Vakandituka kikikiki, vakati uyu wezidzoro rinenge bhazi sabambo. Ndakaseka ndikati, asi mamaka mungandituka muchidaro? Vakanditi enda kumurume uku. Saka mai vari kuti kana ukaenda kwaari mwanangu, chiregedza kumurwadzisa, chibva wagara naye anokuda. Iye hakusi kunzi anoshanda basa rinoshamisira, but kumusha uku atori nezvimatakshop zvake zviviri. Munhu wekuti anotsvaka mari, but dambudziko nderekuti moyo waramba mukomanashi. Kana ndakamutarisa so ndinonzwa kumuvenga zvimwe zvisingaite. Chandanga ndichingoda hangu imari. Variko here vamwe vakaroorwa nevarume vavasingadi nekuda kwekuti vaingodawo mari dzavo? Relationship yacho yainge iri sei? Ko iyo marriage yacho yainaka here? Ichiri kunakidza here? Ndoita sei? Ndine murume uyo wandinoda. Ndo dambudziko riri pandiri mukoma. Ndinoda magangsters kana kuti marombe. Murume wewe wekuti anenge achinzi uyu ndiro zirombe rekupedzisira,
I am attracted kuvarume vakadaro. Mukoma ndinoita kunzwa kuti panapa I am dating the man of my dreams. Murume wandinoda mukoma, munoziva kuti failure, he is a failure in life. Basa rake raanongoita ndezve kuti anongobata mari. Ungatombobata mari ma20 something thousand, asi hana kana chaanoita nemari iyoyo. Ane mukadzi kumusha and he will never marry me, but anoti kana akandibata nemazuoko ake anenge ari very rough, mukoma I am melt, kunyatsokuona kuti panapa I am in love. Tichazokumunza kuti deti ndinokudai, but uyu manje is a good guy. Handimudi nekuda kwekuti he is a good guy. Ndibetsereiwo please. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvinoti kana zvamubata, zvinomubata nesimba zvikomuwisira mumvura kana kuti mumoto, mune zidhimoni chairo chairo, zidhimoni rekuti tinotanga tambokurovai neshamu mozonamatirwa afterwards. Chii chakadaro chinenge ngozi. Shuwa mungatoti ndine mafeelings nevarume vanenge vakaita kunge marombe. So asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.